Risha Pradhamasha Tali Mahanda. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Moyo wangu unotambudzika kuti sei matambudziko achigara akandimomotera mukati muupenyu wangu. Baba, ndinonyengetera nokuti makatendeka muri mutsvene, mundimi Jehovha mununuri wangu, kunyange zvinhu zviremi Jehovha munenge muinesu. Baba, makatichengeta. Baba, sei matambudziko achiwanda mukati muupenyu wangu achigara akandimomotera, asi ndinoziva kuti Jehovha nokuda kwokuti makatipa mwanakomana wenyu Jesu Kristu kuti auye kuzofira zvitadzo zvedu, kuti isusu tigowanikwa tichiponeswa kubva mumatambudziko ose atinopinda mukati mawo. Baba, ndinotenda kuti imimi ndimi muponesi wangu. Baba, ndinotenda kuti imimi ndimi mudzikinuri wangu, kunyange Baba hondo dziwande sei, Jehovha ndimi mununuri wangu. Baba, ndinokutendai kunyange matambudziko achiwanda mukati muupenyu wangu, asi Jehovha ndinoziva kuti ndimi mega munondininura, ndinoziva kuti ndimi mega munondigonera, ndinoziva kuti ndimi mega munondiitira zvakanaka. Baba, kunyange zvinhu zvireme, Baba ndimi mudzikinuri wangu. Jehovha, kunyange zvinhu zvinetse sei, Jehovha ndimi mudzikinuri wangu. Baba, ndinokutendai Mweya Mutsvene, kudzwai Jehovha nokuti makatendeka. Laruja Pradhima Zatalia. Baba, nezita ra Jesu, Baba ndinonyengetera, Baba nezita ra Jesu, zvinhu zvireme Jehovha Baba munenge muinesu. Baba, ndinonyengetera. Laruja Pradhima Zatalia. Baba, nezita ra Jesu ruwai mbiri Baba kudzwaya nokuti makatendeka. Madozi ese akavharwa nowakaipa mazarurei Jehovha. Mablessings ese akabiwa nowakaipa madzosei muupenyu hwedu Jehovha. Baba, ndinotaura nyasha, Baba ndinotaura simba roMweya Mutsvene mukati muupenyu hwangu. Baba, ndinonamata lajatari mazata rezekete mazaya laruja katani mahaya. Baba, nezita ra Jesu ndinonyengetera Mweya Mutsvene. Baba, nezita ra Jesu Baba, batai upenyu hwangu. Baba, nezita ra Jesu chese chandinobata ngachive chakaropafadzwa. Laruja kapara mahaya roko zoko toli mahanda maru zoko brada zatalia maraka zakatali mahaya reke zeketeli mahanda robo zotoli masatalia robo dobo zakata yeke brodo zatalia. Baba, nezita ra Jesu hondo dzinowanda mukati muupenyu wangu, asi Jehovha ndinoramba ndakatarisa pamuchinjikwa. Matambudziko anowanda mukati muupenyu wangu, asi Jehovha ndinoramba ndakatarisa pamuchinjikwa, nokuti pamuchinjikwa Jehovha ndo pane dzikinuro yangu, nokuti pamuchinjikwa Jehovha ndo pane upenyu wangu. Baba, nezita ra Jesu ndicharamba ndichinamata, ndicharamba ndichikudza zita renyu, ndicharamba ndichirumbidza, nokuti imimi Jehovha muri mutsvene. Ndimi Baba munondipa upenyu, ndimi Jehovha munondidzikinura, kunyange hondo dziwande sei mukati muupenyu wangu. Jehovha munowanikwa makandivhumbatira, Jehovha munowanikwa muchindipa upenyu. Baba, ndichanamata, Baba ndicharamba ndichikumbira nyasha mukati muupenyu wangu Jehovha. Kunyange Baba ndishawe basa mukati muupenyu wangu, Jehovha muchandipa basa nerimwe ramazuva. Kunyange Jehovha ndishaiwe chokudya mukati mekurarama kwangu, Jehovha muchandipa chikafu nerimwe ramazuva. Baba, nezita ra Jesu ndinokutendai Mweya Mutsvene, rambai muchikudzwa muchipuwa mbiri nokuti makatendeka. Ya braja tali mahanda ye borobozia kapataya rebebebozia kapara mahaya yakazoprodhima zatalia marobo zoko potoro mahaya yakabrado zoko toli mahaya yekeborobozia kataya yakabradha zakataya yekezoko toli mahanda. Vese vanorwara Jehovha vaporesei Mweya Mutsvene, vese vakatsikirwa nemweya tsvina vadzikinurei Jehovha. Baba, ndinotaura nyasha, Baba ndinotaura dzikinuro pamusoro poupenyu hwavo Jehovha. Vese vasina vana Jehovha varopafadzei Baba nevana, vese vanotsvaga mabasa Jehovha varopafadzei Baba vawane mabasa nezita ra Jesu.
vese wanoita mabusiness varopafadzai mabusiness avo Baba afambe, macustomers awandi Baba kumabusiness avo Baba nezita raJesu. Ndinonyengetera Baba nezita raJesu, vese Baba vanotambudzika, vese vari panhoo Jehovha, vadzikinurei Jehovha, vave neupenyu zvakare, vadzikinurei Jehovha, vaporese Baba kubva muurwere Baba nezita raJesu. Ndinonyengetera Mweya Mutsvene, kudzwai nokuti makatendeka, puwai mbiri Mweya Mutsvene Baba nezita raJesu. Ndinorumbidza Baba, ndinotaura nyasha Baba, muri mutsvene Jehovha Baba nezita raJesu. Ndimi mega Baba mudzikinuri, ndimi mega Jehovha munopa upenyu Baba nezita raJesu. Ndinonyengetera Baba nokuti dzikinuro yangu Baba iri mamuri Baba nezita raJesu. Ndinokumbira nyasha kwamuri panguva dzino Mweya Mutsvene Baba, upenyu hwangu Baba huri mamuri Jehovha. Ndinonamata, ndinokumbira nyasha Baba nezita raJesu. Kudzwai Jehovha nokuti makatendeka Baba nezita raJesu. Baba, tiremerwe seya Baba, titambudzike seya Baba munenge muineso. Tidzikinurei Baba, tipe upenyu zvakare Baba, zvinorema Baba ngazvireruswe Baba mukati meupenyu hwedu Mwari Baba nezita raJesu. Baba nezita raJesu ndinokumbira nyasha Baba, ndinonamata Baba, makatendeka Baba nezita raJesu. Mweya Mutsvene puwai mbiri kudzwai nokuti makatendeka Baba nezita raJesu. Larashaka ramazataria yekebrede mazaka pahaya yakabrada mazatali mahanda yakabrada mazeketeri mahaya yakabrada mazakatala mahaya yekebrede zeteli mahanda yakabrada mazakatali mahaya yakabrada mazakatala mahaya leke brodo mozoto limahanda yaka brada mazata limahanda yaka predo zoto limahanda. Thank you Jesus, thank you Jesus, thank you Jesus. Baba, ndinonamata Baba, ndinotaura simba roMweya Mutsvene Baba, ndinotaura madoors Baba avhurike Baba nezita raJesu. Nyasha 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 Baba, vanorwara ngavadzikinurwe Baba nezita raJesu. Laruja pradi mazata limahanda marobodobozi yaka prada mazatalia yaka brada mazata limahanda. I break every power of the devil in the mighty name of Jesus Christ. You spirit of the devil, come out in the name of Jesus Christ. You spirit of the devil, come out in the name of Jesus Christ. Come out of them right now. Come out of them right now. Come out of them right now. Right now, right now, right now. In the name of Jesus Christ. You spirit of the devil, live their life. You spirit of the devil, come out of their life. In the mighty name of Jesus Christ. Lara shabradi mazata limahanda yeke brodomo zokoto limahanda. Baba nezita raJesu inonyengetera Mweya Mutsvene Baba nezita raJesu inokumbira nyasha Mweya Mutsvene. Ndicharamba Baba ndichivimba nemwe, ndicharamba ndichidana kwamuri Jehovha, nokuti pamuchinjika Mwari ndo pane upenyu hwangu, nokuti pamuchinjikwa Jehovha ndo pane dzikinuro yangu Baba nezita raJesu. Ndinopwanya uye ndinotuka zvese zvakadzara nowakaipa mukati maupenyu hwangu, mukati maupenyu hwavo Jehovha. Vadzikinurei Baba, vape upenyu zvakare Baba nezita raJesu. Baba, ndinodzura zvese zvakadzvarwa Baba, ndinopwanya zvese zvakadzvarwa nowakaipa Baba nezita raJesu. Kudzwai Mweya Mutsvene nokuti makatendeka Baba nezita raJesu. Ndinokutendai Mweya Mutsvene, ndinokurumbidzai Jehovha nokuti makatendeka Baba nezita raJesu. Lara shakatari mahanda yeke brede mazakataria yaka brada mazakataya yoko brodozo kotali mahaya yakatara kazeketeli mahaya yaka brada mazakatali mahaya yeke brede mazakatala mahaya. Ndinodana maropafadzo mukati maupenyu wangu yaka brada mazatali mahaya yeke brede mezeketeli mahaya yakataka zakatari mahaya yaka brada maza
yakabazatari mahaya, yakabrada mazakata, yakabrada mazakatalia, yekebrede mazatali mahaya. Jehova dombo rangu, Jehova mudzikinuru wangu, Jehova muchengeti wangu, Jehova mununuri wangu, Jehova ndimi utiziro bwangu. Baba nesitara Jesu muvengi baba anorwisana neni, asi Jehova muvengi wangu ngaasha esimba mukati mupenyu wangu. Jehova muvengi wangu ngaakandi matombo mukati menzira yangu, asi matombo iwawo Jehova ngaasandipinga. Muvengi wangu kunyange akanditambudza, asi Jehova wanipaye muchindichengeta, asi Jehova wanipaye muchindipa upenyu zvakare. Baba nesitara Jesu ndinonyengetera Baba mukati mupenyu wangu. Baba nesitara Jesu ndinoparadza hondo dzawakaipa. Baba nesitara Jesu kudzwai. Baba nesitara Jesu muvengi wangu amira mukati mupenyu wangu. Muvengi wangu Baba arwisana neni, asi ngaashaye simba nezita ra Jesu. Ndava tina Kristu wakauya kuzotifira kuti isusu tive neupenyu, tive nesimba rokutsika pamusoro pezvinyavada, nesimba rokutsika pamusoro penyoka dzisingatikuvadzi Baba, nezita ra Jesu, nesimba rokudhivhita muvengi wedu. Baba nezita ra Jesu, iwe muvengi wangu hauna simba pamusoro paupenyu wangu, iwe muvengi wangu hauna simba rokundidhivhita, nezita ra Jesu. Larabashakataiya maregezeketeri mahaya larakashakata yakabrada mazatalia yekereba zata larakabazatali mahaya yekerebe zakata larakabozotori mahaya yekebrodoma zatalia. Baba nezita ra Jesu kudzwai mweya mutsvene makatendeka. Baba nezita ra Jesu kudzwai Jehova. Baba nezita ra Jesu rambai muchipuwa mbiri nokuti makatendeka, nezita ra Jesu. Larabashakatari mahaya yekebrede mazakataya yakatala mazakataria yakabrada mazatalia yekebrede mazakatala mahaya yakabrada mazatalia ya la ruje kebrodi mazatalia larakabazatali mahanda ya brada mazatali mahanda reboza la ruja kabradi mazanda labozi yakataya. Mweya mutsvene laruja pradi mazatalia kudzwai Jehova nokuti makatendeka. Baba nezita ra Jesu laruja pradi mazatalia kunyange ndiremero Jehova. Baba munenge muineso Baba, kunyange titambudzike seya Baba munenge muineso. Muvengi wangu usava nesimba pamusoro paupenyu wangu. Muvengi wangu ngaasava nesimba rokundidhivhita. Baba nezita ra Jesu ndinoparadza uye ndinotuka hondo dzawakaipa mukati maupenyu wangu. Laramashata limahana rebedebozi yakataya maruza katali mazaya yakabrada mazakatalia yakabrado mazaya yezokotoli mahanda larabazakatari mahanda yekebrede mazatalia. Baba nezita ra Jesu kudzwai mweya mutsvene nokuti makatendeka. Kunyange hondo dzawande seya mukati maupenyu hwedu Mwari ngasisagona kutiparadza, ngasisagona kutikunda, nokuti tina Kristu wakazotifira. Baba nezita ra Jesu rambai muchikudzwa muchipuwa mbiri nokuti makatendeka Mwari. Laruja pradi mahanda yakabrada mazakatalia. Baba nezita ra Jesu, in Jesus mighty name we pray.